Zita rangu ndinoitwa Mai Marjory Muzhanje. Zvandiri kushuwira pari zvinezvi pamwana wangu akudawo maartificial kuti akwanise kunga munhu anenge akuzvifambirawo. Plus chinhu chandinongochema zvakanyanya ndanjichema kuti pane kamhinga ndataura kuti vamwe vangu ngavandisimudzewo panzvimbo yandiri kuti ndinge ndiri munhu anosimukirawo. Ndisarambe ndichingoti zvese mwana anenge aida mapamba zvakangodaro daro. Saka pari zvinezvi handina ndati andisimudza kuti ndiwane kusimuka. Plus chimwe chinhu chinenge chichindinetsa pamwana wangu pari zvinezvi ndikuti ndikaenda naye kuscale paage yaari haasi kuimprova pamakgs ake ari kungoramba aripo pa 6.9 6.8. Saka pamwe ringe riri dambudziko rechikafu chaanenge achidya semunhu wokuti ndisinopa kudi pekutangira. Saka chimwe chinhu chandingodowo kuti ndikaona rubatsiro rwokuti ndokwanisa kuvaraidzika ndine zvandinchita zvangu ndakagara ndichengeta mwana wangu ndiri panzvimbo. Zvinhu zvinongondifadza kana pfungwa nendangariro dzinoita shoma pakuti unongoone zvaunongochita zvimwe zvandinongodi zvichikupawo kamari kokuti unokwanisa kuti pari zvinezvi mwana wangu nhasi ari kuda chakati rege ndomutsvagira chaari kuda. Saka ndo zvinhu zviri kungondibata pari zvinezvi kuti dai mhuri yeZimbabwe yaita kuti imbondisimudzawo kubva pandiri pari zvinezvi noti handina chandiri kuita ndakagara. Ndo zvandingadai kungotaura pari zvinezvi. Pari zvinezvi kwandinoenda naye kuCRU vanoti utano hwake uri nani uri right. Asi ndinongoramba ndichingoenda vachingoti pari zvinezvi apa wakanditi wozodzoka naye after ane 2 years. Topo unozouya naye tizoona kuti ndezvipi zvimwe zvinhu zvaangakwanise kunga akadzikira pakunga achiwana rubatsiro. Imi ndini munogara nemwana mazuva ese. Haana here kuchema kwamunoona kuti mwana anogona kunga aine panomurwadza? Pari zvinezvi kuchema hapana. Asi kuti handiziwo zvangu kana pane rimwewo dambudziko semunhu anenge ane dambudziko raainaro seiriri. Hapana anoziva zviri mukati medumbu rake. Ndo zvinhu zvakundipo kuti dai anga aongororwa kubva miri wake wese ndigare ndangoziva kuti mwana wangu akamira sei. Haana rimwe dambudziko here riri mukati medumbu rake. Kuti handisandazivo handisandaendawo kumadhoktors kuti vamuongorore mubva mukati medumbu rake kuti zvakamira sei. Zita rangu ndoitwa VaRobson Simwanza. Zviripo pamwana uyu pari zvinezvi kubva kune vakamubatsira kuprema neuchera nevamwewo vanomukandirawo mapamba nini vanenge vachingoti gamuchidzawo. Asi pari zvinezvi hatina mari yekuti tikwanise kana kuenda naye kuchipatara kuti anoongororwa nana chiremba kuti awanikwe kuti mabhonzo ake hapana paakakanganisika here kuti upenyu hwake uri kufamba sei. Mari ndo pandisina mari yekuti ndikwanise kuenda naye ikoko. Bhozi pane vamwe vakambotifonera kuBulawayo vakati kunodiwa mari yekuti muuye naye ikoko kuti mwana timuongorore kuti tione kuti akamira sei paupenyu hwake. Zvino mari ndo iri kundinzvenga kuti ndikwanise kuti ndiende naye ikoko. Asi ndikakwanisa kuwana mari ndinovafonera vavo ndobva ndaenda ikoko kuBulawayo naye. Kudya ikoko hakusi kuwanikwa kozi mari yekuti timutsvagire hapana hakusi. Hatiti baba kune vangade kukubatsirai mese mwana naamai. Vangakubatei panhamba dzipi? Vanondibata panhamba dzinoti 0776 921 502. Ndodzorora zvekare 0776 921 502. Zita ndiRobson Simwanza. Kana kune vanenge vari kumhiriwo vanenge vachida kundibatsirawo kana kuisa mari pamukuru kana kutifonera vanondibata panhamba idzi. Asi kana kune vanenge vada kusenda mari kumukuru nhamba dzechitupa dzinoti 38 stroke 18 39 88 J38. Ndodzokera nhamba dzechitupa 38 18 39 88 J38.